We will not tolerate any mischief. We will not tolerate all those who are bent in causing violence in our peaceful country. If they are being given money by whatever authority, nation or country or organization, ilamara wakanyarara, ipukute wakanyarara, ukangoti buff, to diranewe, to kuvarira. We want peace in the country. All those who are promoting peace, the law will take its course against those who promote violence among us. We are a humble, peace-loving people of Zimbabwe. This is our signature, peace. God loves those nations which promote peace, and one of such countries is Zimbabwe. Up to now, many countries in the world have been writing there will be violence during these elections. Kushuka kwataita pano varobana vangani? Hapana. Takawanda over 100,000 here. But we respect each other. We are peaceful. Those vatinofana kuchengetedza nguva dzese. Hapana nyika inovakwa nevanhu vanorwa kana vanhu vanovengana kana vanotukana. Nyika inovakwa nevakabatana. Kana muchitukana ukaisa chitina, paunotora chimwe unowana chiya chabviswa. Oisa bwe apa, uchida kuti bwe pamusoro pebwe semavakiro akaitwa Jerusalema namaJudha, unowana bwe rawanga waisa apa rabviswa. Zvino kwete isu muno hatidi mhirizhonga. I'm so happy that kuno Kumashore Central Province, in spite of the provocations which you get from some of our children who have been lost, who are guided by their insatiable appetite for money, they get lost. They lose their character, they lose their custom, they lose their identity as where they come from. This country of Munomtapa, nyika yorugare, nyika ine vanhu vanohwisisa. Because Munomtapa kwaanenge ari akatarira ati vazukuru vangu vagere pana runyararo anonyemwerera. Ovhura zviri pasi zvanga akavanza totapa, tomora. Zvinongobuda chete kana takabatana tichiwirirana. Saka tumesa mukono tumotishomana tinobva kunoko. Veduwe kana kauya pamba kape mvura kapfuure kana kamwa. Sarega kachibata pamba. Zvino anoti apopo wabvura wopfuura. Obuya apopo kunongoedza achingopfuura. We love our country. We love each other.